besika ndo ma benefits yapi ndo ma benefits omone hurira omone pa but on one condition condition yauri ndiye uti yanzi ndokuvhurira ndokuparese but ne one condition ne one condition kama ndoza chete kuti stress inonzi chine shona watinga stress inonzi chine shona matambudziko epfungwa iyo besti inobadizi hauzi stress matambudziko epfungwa stress inonzi chine shona bp ndindo chimwe chirwere ona mai ndiri kufarira pakozi ndokuvhurira ndokupa but iwe kuzina besti ndokuvhurira ndokupa rese shauri stress inonzi chine shona stress inonzi chine shona kutenderera musoro nekutambudzika kufungwa bestika wazonyanya iwo hausi kundomesera kuti hanzi ndokuvhurira rese ndokupa kana ukangondiudza kuti stress indofungwa kuti vakuru vedu pavakatumidza mazita anaombopara kuti stress inonzi chine shona ndosandiri kuti matambudziko epfungwa pamwe kunetseka mupfungwa but ndiri kuuya unorivhura chete ukandipadazi but uritaura chokwadi kuti ndikatongokudza stress inonzi chine shona unobva wandivhurira ubva wandipa stress inonzi chine shona ndikagona uchandivhurira ubva wandipa iwe ndokuti best but stress inonzi chine shona matambudziko nenjere ndikuona kuti watambudzika watadza aiwa but unozongonivhurira izvozvo handatongokuvhurira ndakutongokupa rese zvako ongonipawo tasakuraiti kwako tora chiri kuraiti kwako but uri doro ndo mabenefits emabest saka wanga uchitoda kundivhurira rese doro ndega ndikudhaitira nokupa manje ava watadza vatingotora rese otora score mufiripi uku ndokuti best yani nesco yacho uri kutaura hauchandivhurira ako ndovhura ndege nechimomwangu wandipa rese nhasi no problem uku ndokufara ndokuti best anima hadzina best ukagona kuti stress inonzi chine shona ndokupa rese but wazongondipa thank you best aiwa thank you best